Iwe akarara sei newe? Andibata mukugwa vakararani. Kupi? Taigara kwamwe na zvakaitika rini? Na 2021 vakatanga kuuya vachirani. Akakubata achitishi akasvika achikukonza kana kuti ngokubata. Vakasvika vakatanga ndikonza ndibva ndaramba. Watozidzoka ndiri mukicheni vangu ndipinda ndinenge ndakatokota mukwasha kuti ndibata kuti ndingokubvisirani. Akakubvisa Brugwa? Ina ndizvisive changamira kusvika pese vanoti ndinoenda kumba kumurume wavo iye asipo handina chandomboenza kumba kumurume wavo nyaya kutaura ndikutoishamisika uyu hanzvadzi yangu ndamboiudza todoenda madhiye nokuda kumurume tikuenda kuti kumusha kwenyu tsvaga hama dzenyu toenda kumusha kwenyu tokurukura nyaya ine hama dzako ndokuti panapa hauna hama hapana munhu andotaura naiti nyaya iyoyi next door najaisi ndiri kuti inini wada murume wako siya zvechihure ende kutendera kuti wevhurwa bhurukwa achikubvisa bhurukwa wakatendera chihure uri wrong wazvinzwa kubva nhasi siya izvozvo. For the purpose of tracking and recovering your stolen mobile phone handset, LK Cellular Connect Zimbabwe is here to put back a smile on your face. To enhance mobile phone device recovery efforts in Zimbabwe and deter the user of stolen cell phones, all you need to do is to find your IMEI number on any phone by dialing *#06# and store the 15-digit number somewhere safe. When your phone is stolen, notify the police with your IMEI 15-digit code, then bring the police report to LK Cellular Connect Zimbabwe. Tracking locally and internationally is our everyday business. Remember, for only $1, we can keep safe your IMEI in our state-of-the-art system by registering in advance your mobile devices with LK Cellular Connect Zimbabwe via our website. For more info, call our help desk at LK Cellular Connect Zimbabwe. Our business is to combat smartphone theft in Zimbabwe.